Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channels in confessions and tip secrets. Kana karike kutanka kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana chumogara subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nas Mure Zimbabwe, tabigira inyaya ya buditwa ne the mirror ya Buddha ichikava the blue movement ya tungamirwa na Amos Chibaya pamwechete na wa Ostalos Ziva. This group yakaenda ku Masvingo kwa vaita ma meetings avo vachi prepare for the way a new party irikunzida kuyonchwa na Honai Chamisa Vakabuda mushure mekunge vapedza ma meetings avo vakavhizitira ma places ayo anga ane vanhu vakapwanyirwa dzimba mune Zimbabwe. Papa zinomira mushe vakapwanyirwa dzimba vaichema vachitaura zvichemo zvavo vachitaura vachiti havasina kwekuenda zvichinzi mvura ikangonaya iri kuvanaya vari panze havasina kwekuenda zvichinzi vanhu veZANU-PF vakauya vachitenga marata evanhu vaipwanyirwa dzimba. Marata aitengeswa ne-sick money ma$2 zvichinzi even mota dzaitengeswa nema$100 mombe dzichitengeswa nema$80 mune Zimbabwe. Tori menzvere mega vana vachema vane mumasvingo vakati vakapwanyirwa dzimba mune Zimbabwe. Amos Chibaya havanga vachitungamirira this group blue movement vakabuda vachitaura vachiti collecta mazita evana vakaaffectwa nechiitiko ichochi mune Zimbabwe. Zvikanzi izvoni vachatraya kubatsira vanhu ivava mune Zimbabwe vakapwanyirwa dzimba dzavo zvichinzi vana vakadzimwa zvikoro vachatraya kuvabatsira kuvabhadhara ma-school fees nevanhu vakapwanyirwa zvinhu zvavo zvekupfeka zviri mudzimba zvichinzi vachatengerwa zvekupfeka. This team yeblue movement video zvava kuratidza iyi vanga vari muvillage yekwamushandike Buka kuMasvingo mune Zimbabwe. Zvichinzi mune Zimbabwe zvinorwadza mune Zimbabwe kuti vanhu vakatengesa dzimba vakatengesa maproperties avo vatsvaga mari dzekuroja. Pakatengeswa Mazda B1600 yakatengeswa $200 zvichinzi mbudzi dzaitengeswa ma$10 machicken achitengeswa $1 maroofing sheets achitengeswa $3 mune Zimbabwe zvichinzi vachitsvaga mari dzerent vanhu ivava vari kupwanyirwa dzimba. This team yailidwa naformer CCC organizer vaAmos Chibaya pamwechete na Godfrey Madzikanda na MP Begezela Maplanga mune Zimbabwe. Tisikade kuwesta nguva yenyu toda kunzwisai video iri mudza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Vamangurina Binga vanamukoma Prince Veku ma MP abva kuulima vana Honorable Maplanga ma MP abva kuna Gutsu vana Honorable Madzikanda tina MP wenyu weMasvingo Urban baba vamureri varapa ndiwe Masvingo Urban nana mai Matara naye vanga vaitaura vachina ma MP futi vava vana mai Madzingaidzo ndi MP zvakare vaichakabuda mudzimai ndavakamusha ndonziputsa apa ndinenherera hombo mandiputsisa musha saka ndinoita kupi inini baba vane dzakaisa kuti kwesere kuti mwana putsa musha asi vari mumusha ndodyei chikafu matwa hazvina basa siya ng'ombe dzidye akumana tiri kurwadziwa izvozvi ndiri kutarisa weather kunenge kune makore kuti mvura inganaya anytime. Munhu muchangova muri kupi mvura ichinaya? Pokutangira chaipo hapana. Kana dei mvura ikangonaya yavo inongotina yavo kana vanenge vakangoduka pavakaduka ipapo. Tine project for example iri pamusoro apa ine nguruve kuti ashifte nguruve dzine vana azviiti kuti dzishiftike dziende dzinenge dzine mauta dzimwe dzinenge dzine vana dzimwe zingaiti. Tine project yehove like tine mamwe ipapo pane hove awo tine dzimwe hove dzatakapuwa futi negovernment sema project atanzi tiite adziiti kuti dzishifte nguva ino inguva yekubreeda ibreeding season yehove kuti dzishifte pa 7 days dzatatapiwa zvazvisingaiti. Saka kurova kuti kusaenda kwedu isusu kwatakaita akusiwo kuti hazvitoda kuenda but hatina kokuenda bhozi hatasvika. Tine vabereki vedu vamwe vane vezvikoro vari munomu vana vezvikoro havana kokuenda kuchikoro but mumwe wakarejista grade 7 ari kunzi ngaaende izvozvizvi anoenda kupi. Tine vana vakabhadhara ma-school fees ari kunzi aende kwaari kuenda kwacho ndekupi kwaari kuenda kundobhadhara school fees anoiwana kupi. Takabwinya dzimba dzatavaka dzomuona dzemedza imwe imba iri panapa
tata akavaka munhu achifunga kuti tatakati vakafunga kuti tasvika but now taputsa ende vanhu vakaputsa ndo mari vari kuroja nadzo dzavakatengesa mazen'e aitengwa nema$5 mawindo aitengwa nema$6 money huku dzatengwa nemadola ma$20 ng'ombe yaite ndine good example yemota yakatengeswa $200 panext door panga tine muona tatinawo tese tichida muono tangova vanhu vangova m titangova vanhu vasisina zvokuzwa kuti toita sei ndarwadziwa zvikuru ukaona mai saizi ndo saizi yamai vangu ichibuda musodzi mai pamai tiona tichimanya paya taida kuti tidzivirire dhimoni iro riri zano yakaunza vanhu muno munzvimbo ichitiraya kuwedzera nhamba yemavhotsi asi tarira mone zvavanogona utsinye noumhondi umhondi kawo inguva yekunayo kwemvura uputsa dzimba dzevanhu ndochi nevakatika tanovaka dzimba uko chiuya munogara iko ukanyora list yevanhu vari kuda maschool fees vacho nemazera evana tikakwanisa kuwana maage group avo nechii vese vanoda rubatsiro rungave rwezvekupfeka zvingave zvekudya zvingave zvekuti tivabatsire kuti vaende kuchikoro tokwanisa kuti timbotsvaga rubatsiro semhuri yavachamisa inomiramira kuti ikuchengetei kubatsira vanhu vakarasikirwa nezvekupfeka pamwe chete nezvepfuyo muri Zimbabwe ndonyaya takuigira muzvana nhasi tudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Sabhuku munhu wenyu wemakaisapa haabvumiri chivona zvaungaite naye sabhuku wotoita kuita kutondifaitira nokuti handina kugara ndega anenge apwanyirwa imba ngaavakirwe imwe imba ndozvatinoshuvira tinoshuvira kuti munhu ese asapwanyirwa ngawanekokuitwa sina kuti mwe munhu anga achirasikirwa ngatimbona ndane kuti munhu anenge akatoaka akapererera ane mari ozopanyirwa asisina imba ongopanzira munhu iyezvozvo panenge pakavaka munhu imba ka anenge ane mari ozonzi apazirwa mari asisina anovaka neimba yake anovaka nei kana ndini ava ndigogo opazirwa vakavakirwa nemwana anenge akafa saka imba yacho inozobva kupi vanodii zvinongonetsa zvinototibata zvakaoma saka kutendera kwawakaitauka pakubviswa kwawachaita ngawatochegera kwekuti vange vachivavakira yeka hazvisi kutomboti hazvina kunaka